upon a time, shopping in Dubai used to be a preserve of a few, the elite, the haves. Now with the Taurana Town, your Dubai shopping partner. Shopping in Dubai is just a click of a button away. We can supply you anything from Dubai, even Babylon Emirates, Kana Sondoreka. Our prices are very affordable. This small touchscreen laptop costs only $210. Get yourself one today. We can supply you anything on order. Munongoziwa chisiko ku Dubai ndi baba na amai chete chete. We also have selected stock items in our shops and branches throughout Zimbabwe, and we have further partnered with Village Capital Finance. You can place your order at any Village Capital Finance branch throughout Zimbabwe, and it will be delivered to you free of charge. Our Village Capital, our Taurana Town. We have good news for civil servants. You can now buy our gadgets on credit terms. Chamunoita ku Taurana Town. The guy ndi bupinda muchitoro ndi Taurana Town. Muri Zimbabwe muri rudadiso nasira rimwe zuva tiri Mashonaland West Province Mondoro kwa Nyamweda uko kwandoda kukudzai kuti iyi ndiyo story of the week nekuti zvakaitika munhau iyoyi zvinoshamisa zvinopa futi dzidziso kwamuri veruzhinji. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Salibonani bantu beZimbabwe, mina ndingu Mrs Karma Kwenda uMasuela Kalanga. Namhlanje sila indaba yaseMondoro eMonera Township Andrew Neshamba sifuna ukunitshela indaba yayenzeka kuleli viki. Ndoda kukudzai kuti mama muteveri mukuru weDrumas Media naizvozvo tasangana tikati aiwaka akungopresentwe nevadiki chete, naizvozvo tiri kukupai mukana. Amen. Munoti kudini izvozvo nauye kuti munhu anorodzwa anorora kunzima Andrew, kunzima ukuthi umuntu angahambi akhipha imali ukuthi alobole and then umfazi sekuyogijima umfazi ukuthi akasafuni indoda lapho kunzima kungopedza kurora mukadzi achaoneke ukuthi waqeda ukulobola naye umfazi wabaleka, umfazi akasabutholakali, umfazi akasabonakali. Kunzima Andrew nawe ke ndona yatoda kukupai muri yeZimbabwe tingaseke edu asi inonzwisa tsitsi nekuti karora haisi mari yekuti munhu unongofuma wanayo unotochengeta kwenguva hombe kuti ikwane uzoti wakurora. Hayi kuzwisa ubuhlungu Andrew beZimbabwe, bantu beZimbabwe ukuthi lo mfana wasebenza imali ithi qacha wayolobola umfazi wathi basaqeda ukulobola nemfazi wabaleka washiya umuzi wathi akasafuna indoda. Hayi kunzima abantu beZimbabwe. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ambuya wangu kamsandidaro lekazina kuda munhu ambuya wangu inenge nadamarika chete lekazina kuda munhu ambuya wangu inenge nadamarika chete ndinogondi peya mangwana ndinogondi tambudza mangwana. Matangira ndinogara kumusha kwamunako ndokwandakaroorwa. Ndandiri muzukuru wangu anonzi Trevor Muraga tichitofambo kuenda kwataitendawo kwanakagoro. Saka Trevor semuzukuru wangu anogara kuBotswana anga ari munhu aitsvagawo musikana wokuroora. Saka tatangosangana nemusikana watakasangana naye anonzi Tawana Nyashi. Tati Tawana tatoti utanga kungoti wona muzukuru musikana akanaka uyu akaita sei zvanzi zvishuwa mbuya vatamisa musikana yedu nemuzukuru wangu. Tamisa musikana yedu nemuzukuru wangu.
vatatomira kati tikukuda chii muzukuru wangu ada kukuroora zvikanzi inini munogara kupi vatamusanangotogara kwamunako tamusanangotogara kwamunako zvikanzi zveshuwa ndazvifarirawo kuti mati munoda muzukuru wangu muripo ambuya nekuti handizvekutambisa ndikati aiwa isi hatisi kuzvekutambisa munhu iwe unogara nani zvikandogara naambuya vangu namainini vangu ndikati saka kumba kwenyu kwakasununguka here muzukuru kuti tizosvika pamba penyu zvikanzi aiwa mangwana cheche ibve matouya ndikati mangwana zvikanzi ibve mauya kwakaedza mangwana kwakaedza ndopakabva tanga kutifonera amapapi gogo muri kupi tikati aiwa tiri kuuya kuma10 tiri kusvika ndokufamba kwatakaita bva tanoenda kumba kwemusikana ibva tasvika pana ambuya vake namainini vake tasvika pamba pana amainini vake nambuya vake bva tasvipa maintroduction yanga atovaudza manheru kuti apa nevaenzi vangu vaita sei vari kuuya akanzi apindei mukicheno sezvo uri vaenzi vakwamenino chakabva vangobudosa amaika tikati avaita zvepamutemo vatapinda mukicheni vatati kune musikana isusu hatidi kuti nyaya dzedu zvechiwande tinoda kufamba muchivanhu nevanhu vakuru unokwanisa here kuti tiende kumba kwedu kuna ambuya muchemberi ambuya wemukomana unoita sei unovaona zvikanzi izvozvo handei abva atogeza nasisi wake vataenda kwamunako tasvika ikokoko vatasvika ambuya kati zveshuwa uyu musikana zvinetsene muzukuru wada muzukuru wangu rezvikanzi ndamuda saka imimi pachivanhu tinoita sei kuti tizive kuti maita sei mada munhu zvikanzi nagogo muchemberi zvikanzi ini pachivanhu ndozoti vanhu vanopanana nhumbi kuti muzizane kuti maita sei munodanana zveshuwa mukomana akabva kumura tisheti yake abva pamusikana musikana abva atoti inini handina kuya ndakagadzirira asi ndinoita sei panichaperekedzwa nemukomana chanomutambidza mukomana akazodzoka kumanheru abva noperekedza musikana akabva atoya nenhumbi kati zvawirirana vatatanga kufambidzana nemusikana tichifambidzana achiyamba kwedu tichiendawo kumba kwavo tichifambidzana ndikati inini muzukuru wangu agare kunoko anogara kubotswana muzukuru saka isusu zvatiri kuda kuita muzukuru wangu ada kudzokera iwo wosara mune zvakanaka vatati zvinoita zvikanzi manje inini ada kudzokera kubotswana kure kwese uku inini muda kudzokera kubotswana kwese uku iye ada kudzokera saka inini ngati ayewa idzi chimboita state ini ndina ambuya ndiripo nyaya yako hambofaka kutambisa kana kuti asei kana uchida tienda kumaintroduction kwaharare unoona mwene wako unoona ana atete vako vataenda kumaintroduction kwaharare zvakanaka zvitsvene kwana mwene akatiketa 2 days tiriko vatabva kwamwene wake vatadzoka nekuna naatete vake akapuwa zvinhu nana mwene wake kutengerwa hembe bhutsu chikafu grocery tasvika futi kuna naatete wake kumbare vakamutengera zvinhu pamusoro pacho abva mupa futi mari vati ndoma introduction akanaka vatadzoka kumusha tasvika pabhastop remusikana ndarwadziwa mwene kati musikana haangambotakura mazigrosari ese aiwega isi taenda naye kumaintroduction nge tinovazivisa abereka kuti tadzoka nemwana wenyu vatatienda naye kumaintroduction patikaenda maintroduction vachonga vatotipa ambuya vechikuru vatikaenda nawo kumaintroduction nemwana wavo takatienda nawo ambuya ivavo asi havapo taenda nawo kumaintroduction vatanowasiya mumba mavo ndikati ambuya tadzoka nemuzukuru wenyu kumaintroduction takafamba zvakanaka zvikanzi aiwa zvichena vatadzokera kumba vanati kune muzukuru wangu wazviona sei musikana zvikanzi musikana ari bhoti tomuonawo neunhu wake wototi munhu right ndikati saka toita sei zvikanzi ndada kudzokera kubotswana ambuya ndikati aiwa muzukuru chidzokera zvawati woda unoshanda uzodzoka muna april uzodzoka ita sei tichiona tosacheka kuti musikana abva ati manje ndinokandisiya manje uchienda kubotswana chichi iwe uchizonditi ndikudana nevanhu ndinotaenzwa mahumo omunzi ari kudana ningi tichimubvunza chiramba chiti inini vanhu vanozosara muchizongonzwa ndinodana navo ndisingadana navo ndopa tikati muzukuru wangu ngetitore musikana tiuye naye kumba timubvunza kuti anodere kuti timutizise asara ari kwaamwene wako sezvo akaenda kumaintroduction akanozvionera pachena musikana abva ndamudaidza ndikati uya takukutizisa nhasi uchadzokera kumba chikanzi aiwa kwete ambuya ini handizvekutiziswa ndoda kuroorwa ndikati unoda kuroorwa zva ndoda kuroorwa ndikati uri serious nekuroorwa zvanzi ndoda kuroorwa ndikati zvino manje isa mari yekuti tikuroore zvino zvatita se hatina murume wako akuti ndakudzokera kubotswana saka mangwana makuseni murume wako akutokwira kuenda kuharare achibva kudzokera kupi kubotswana mukomana zveshuwa akabva adzokera kubotswana tikasara tine musikana pamba tikatomuperekedza tikati musikana akadzokera mumba kwavo mukomana adzokera kubotswana akanorwadziwa mwoyo ari ikoko kuti kumana musikana wangu andasiya kuzimbabwe weuya nezvatikati aiwa musikana wako tinaye musikana ndopakabva atanga ndipa puresha kanzi gogo itai kuti nyangwe ishoma zvayo mari makaiwana ndinoita sei ndinouya anokuti handiri zvekutizi ngati abo matanga kuti ani muzukuru wangu aifona foni yake ichiramba asanga akamutengera foni isingaiti asaka aishandisa yangu ngati musikana wako ari bhochi chiya ari kutoti kana ukana mari shoma ita sei itumire tifanoroora afanoenda kwaamwene wako zani mukomana mie ndikumbire mari kubasa abva apuwa mari 1000 yaakapuwa kubasa kwake apuwa 1000 mukomana ndopakabva atumira isusu tikanzi ambuya nasekuru da kuti muende kumusha kwemwana ushu munotaura nevabereki vake kuti ari serious here kuti ndoda kuroora ndikatawa pakanaka pane 1 week ndakafamba musi wekutanga nemurume wangu tikaenda
tikasvika pana ambuya namai vake. Amai naambuya ndo mashoko anzi aiwa tafara kwazvo, aiwa tinozvigamuchira. Musikana mbva ndamubvunza pana abereka taona nyaswa zvipiri here kuti tikuroora zvikanzi matononoka. Nyange yakati yamangwana cheche mari ndeta sei ndikuda kutoroorwa ndibve panapa bhozi vanhu vemuno mandinyanya. Vanondinyanya vanozonditi ndodanana muzonzwa nemahuma ndikati ndo zvaita muzukuru. Aiwa vatadzokera kumba. Amangwana chibva tadzoka futi nemurume wangu ndikati isusu tanzi chinyorei list mukomana tata naye. Hanzi mutinyorei list zvikanzi alright munoyambitora kusvika mangwana. Ndikati patsvene mama enda noudza hama dzababa vake namai vake muvafonera kuti adata sei vakwasha vari kuzosvika pamwe neSaturday mukomana wangu unosvika kuno kuZimbabwe nemusi weFriday. Saka munoita sei mozisa hama dzenyu. Zvikanzi aiwa patsvene. Tadaro tikanotora list tikasvika musikana asipo. Kata kogogo taizomanyora list matipa ko musikana wedu ari kupi. Zvikanzi aiwa enda noudza hama dzababa vake. Tikati aiwa patsvene tikatombira kati aiwa zvinoitwa. Zvikanzi ndokwaenda namwe sekuru ake 1. Ndikati alright vatatora list redu vataenda kunaro kumba. Vatatumirwa kamari vatanotenga grocery redu nanatete wacho. Vatadzoka kuno kune murume wangu. Vatati zvatadzoka kudai so saka toita sei iye mukomana akunzi ada kusvika musi wechina musi weFriday manheru. Ngatidzokere futi kumba kwekuya. Vatadzokera futi kunoti komana muri serious here. Mari yadata sei yada kuya hatiti zvokuzoti mutinyadzise. Zvikanzi aiwa titori serious. Mungati angaite sei vese nambuya mwana ndakarera inini zvinhu zvoinda zvifarira nekuti abvawo muna ambuya. Uyu mukomana akabva muna ambuya ini mwana wangu abvawo muna ambuya saka zvinhu zvedu zvakanaka. Ndikati tinotenda ambuya nekuti tisadi zvokutambisirwa nguva yedu nekuti muzukuru wangu ari serious. Anga arorera kunoko kuti arorere kumusha kwana asekuru vake kuti apora chiti kana akuzofungwa anopora chiyazotita sekuzoti yeukawo ndosaka tamuti atsvagire musikana kunoko. Bosikana zvinoti hatitadzi kutsvaga vasikana asi kuti ada kurorera kuna asekuru vake. Zvikanzi aiwa patsvene wazukuru ndokuenda kwatakaita Saturday ya vanhu vakabva vauya tikatoona pabus stop vakatotipa munhu wavo kuti tivagaririre. Makupi saka nikirikinai pane munhu amuri kuona pabus stop murume wasisi wake mumutoma ndiwo munoya naye kumba kuti muziye rodhi yemota bhozi papa nemota. Tikati alright patsvene semunhu avaifona chinzoti munhu akapfeka zvakati navanhu atoona tine mota kuti ndiye munhu. Tasvika pamushapa tikatosvika pamusha pakazara. Tikatosvikopotera kwatikanzi ende munopotera. Tikasvika aiwa pamusha pakazara pachitobikwa kuratidza kuti vanhu vangu vaita sei vari kuzoti vakwasha vari kuuya pari kuroorwa munhu. Musikana anga atotengerwa hembe dzekunzi kana akuroora anofanira kuti amechi nehembe dzakapfekwa nemurume wake. Ndikatodzipiwa nanatete wake ndikanomupa. Musikana akafara chezoti mubhedhu tikanzi gogo nasingambozvifungira ngati ko chiko. Tikanzi kuti ndiri kuroorwa ndefunga muda kunditambisa ngati isu hatitambise vanhu tawani. Tiri paserious. Ndokuroora kwatikaita mwana uyu. Tamuroora mwana uyu musi wataroora tikati aiwa isu toda kutakura mhuri yedu tiende naye. Zvikanzi aiwa zveshuwa vapeka bhegi kabhegi kacho kakapeka kadiki. Vana muzari kwamuzukuru kupeka kabhegi kadiki uri kuzvifambisa sei iwo uchitizira. Zvikanzi aye handii ndikaenda apa ndonogadziswa passport yangu enda nzi murume wangu ndikunogadziriswa ndozodzoka ndichita sei panoenda kuoneka nambuya ndichitora zvimwe zvinhu. Tikati aiwa patsvene tatatoenda tikaenda kumusha kwambuya kwe kwatinogara kwamunako. Ambuya akati aiwa hazviita kuti muroora angoti kungoroora mamhango mutora muchienda naye kwamwene vake. Aiwa ngambosarone nambuya vakarera mukomana. Handiti moitawo kana 3 days muri pano achitsvairawo achipana asekuru mvura. Ndine kamupirikidza tachiroora chacho mumusha ndichiwapa mvura ndichiwapisira kutsvaira nasisi vake. Pano 3 days pepe ndipo vakazosumuka vakudzokera kupi vakuenda kuHarare. Vaenda kuHarare kuendanzwa foni pasina 2-3 days. Hello ambuya munhu wenyu atiza. Kwa munhu wangu atiza chichaitika hapana angoti kune mukomana ndikuenda kumbare daunona sekuru vangu. Saka sekuru vangu pangonzi da kuona sekuru vangu achingosvika chimhoresana nemuzukuru wangu hanzi musikana ndopakangoti oi mari yedore vangopinda mbawa ndokudhisapeya kwaakaita musikana. Ini ndibva ndafona ambuya yedzai kufonera musikana ndatanga kuyedza ndakafona nenge 20 missed call musikana foni yake chingorira asingandidairi ndichimusendera mameseji kuti kwa iwewe uri papi murume wako ari kukutsvaga taura neni uri papi chii chaitika asingandidairi. Zvava zvatondinetsawo zvava zvatondirwadza. Ndopatikazongonzwanzi musikana ndapatata zvekuti tada kuisa police case tanoda kuona kuti tikati aiwa takutsvaga maCID muone kuti munhu angangotiza isitaroora pasina 1 week mota anzi taroora. Ndopatikataura zvemaCID akatombotsvagwa akabva auya. Ndopakati baba inini handina mhosva handina chandikumbuziya nemwana uyu angondifonera bati zvatondinetsa kuti mafonera ndikuita nemwana pamwe pane zvaanetsa nemurume wake. Saka ndauya kuti ndiite sei pamwe tida kuyananisa but angoti tine motenga doro takona munhu asipo. Pasina 2-3 days ngazonzwa mai vacho kundifonera musikana asvika kuno kwamurehwa uko
ndikati asvika nei muchiti mwana anga asingakuzivi zvikanzi aiwa asvika mbuya musatye ndinaye ndikati nhai mama munhu ane murume moti munaye aroorwa aita zvese motanzi munaye pakuita sei zvikanzi aiwa mbuya mirai pane nhau dziripo dzaakanisendera mameseji saka ndikukutumira izvozvo ndikati aiwa madha tumirai mameseji acho ndimaone saambuya kana akanga anetsa nemurume ndakamusanangura kuti ndina ambuya unofanira kuuya kwandiri wondiudza ambuya zvakadai kana kuudza sekuru kana kuudza ani ndiri free zvikanzi aiwa mbuya tiri kuuya ndivanati aiwa mama kuti isusu muti muri kuuya kupi zvikanzi ndikati mama isu takarora pamusha wenyu kumanjuru saka ndikukumbira kuti imimi nemwana wenyu muye kumanjurwi patikaroorera titaure nyaya tigadzisane kana muzukuru wangu ari akatadza tokumbira ruregerero kana ari iye murora wenyu anga kanganisa kuti toita zvituo zvokumbirana ruregerero vanhu vaite sei vadzokerana zvikanzi isati uye kumusha ikoko kumusha ikoko kune varoyi handiuye ikoko vanhu ivavo vakatotambira mari iyo ndasikati kuti vatambire mari yemwana wangu ndikati mama zvamusara muchindiudze zvandinai nazvo ini chandiri kuda ndechekuti muite sei muye mutiyananisane nekuti pakaroorwa mwana mari yakawanda makatambira grosari redu nhasi mwana akuti zvikanzi aiwa mwana kuti murume akanita sei anomuda ndikati aiwa pateni saka ndakatodza murume wangu ndikati aiwa musikana ari kunzi pamwe pane zvanga wavhiringana nemurume saka paari kusvika tokumbira ruregerero totobetsera nemurume wangu kukumbira ruregerero kuna naatiti nanamwe nekuti aiwa muroora ari kuti takakanganisa nezvakati but vakaramba kuya kuno kumusha zvikanzi imi hauya tisangane kushowground kuharare ndikati mukuti tiyazosangana kushowground isu takaroora grosari redu makatora isu ndisi tokwira futi mabhazi kubva kuno kumusha musoro pemari yedu yatikakuroorera kuti tiye kushowground zvikanzi ini handakana mari yeche kubva kwamurewa kuti tiye ikoko mari yeche tikavakwidza kwamurewa imari yedu futi ndisi takatowapa mari yekubva kwamurewa ndini ndakanoita pay forward pakombi yavo kuti ndivabhatire $10 kubva kwavaibva nemwana wavo tasvika kwekwarana nambuya ukati aiwa endei kuharare iko kwavari kuda endai munonzwa nyaya tasvika kwekwe hana titocha nechikoro wabva vati aiwa handitotarira nyaya pachikoro hazvingati tinogara mugraundi vanhu vanonge vachifura chizvinzwa handei kuchikoro tasvika paipai tamunyaya macho taakuda kutonganisana nyaya musikana ndikwakuti tisatombotaura nyaya chii musikana abva ati aiwa inini mukomana handimude handinambobvira ndakamubvuma ndikati nheiwe tawana kuti haunombobvira wakabvuma mukomana kuva vanhu takakuzororere kumba kwenyu zvikanzi aiwa mbuya vangu namainini vangu ndo vakandimanikidza kuti ndiite sei muyezobvisa mari kumba kwenu nokuti vakanditi mukasabvisa mari iyo ukasatambira mari yevanhu avo tikubva takudzinga pano ndikati nheiwe tawana nyasha uri musikana muhombe kune mabasa kune chii deo wangonzwanza kusina kurowa ingoti ambuya ini zvemunhu kuti handiroora hazviite wakatiza kana kuenda kubasa kana kutaura neni secret ambuya ndiri kumanikidzwa kuroora pane kuti motambira mari yedu pamusoro pemari yedu wotiza pasina 3 days saka uri kuzvifambisa sei zvikanzi ainini ndame yacho ndati naye mama chimuyasotiudza imi mari zvikanzi name yacho inini handina mari yandakadya mati makaroora mwana wangu mari tikati aisi takaroora 950 ndiye tikaroora pamba penyu tikauya negrosari 280 zvikanzi ambuya mari yamutoti makaroora mwana wangu haiziro mari yandakaudzwa nambuya namainini kuti ndo mari yamakaroora zvikunzi makaroora 500 tingati mama tine listi redu ratinaro iri takaroora 950 negrosari 280 pasina 3 days muchinzi mwana atiza ndakabva ndadzokera manjurwi ini ndikati grosari redu 280 isi takaroora woramba achiridya iye mwana waatiza kwete ndakunoti chimbomire kuridya ndakaenda zveshuwa ndikati chimbomire kudya grosari redu kusvika taziva kuti mwana wenyu ari kupi zvikanzi grosari renyu pane zvakati tichiudzwa nezvinhu ndikadaiwa zvichiripo zvisiye zvakadaro zvisungei tichadzoka kana mwana azonge tanzwa kuti nyaya dzitozitangira ipapo bva ndazodzokera futi kugrosari kwegwe ndione grosari ratataudzwa kunzi ndo riripo harisiro grosari ratakatora hatitombosvika na $30 pagrosari 280 pasina 1 week mwana atiza ndikati ko zvinhu zvacho zvekufamba sei zvikanzi ko mari chitipeya munayo zvikanzi hatanga na cent apa mari yechekukwidza ambuya vacho kuno kuenda kuharare imari yedu yekunoita mapay forward vanhu mwana wavo nemwana wavo wangu atiza imari yedu izvo kukwira mabhazi imari yedu ivo varingoti havana kana sendi saka mari yedu yacho vakaisa kupi ndo yatiringuda hai ndonzi Trevor Gomo ndakaroora mukadzi yeta vana veyo kusangana kwatikangoito taiwirirana kusvika tanoona nambuya vacho zvakanaka chipona introduction zvakanaka kusvika tatinopa nhumbi zvakanaka pana ambuya tichinzwanana zvakanaka pezi ndazoti avora tawana ndavuse ndakudzokera kuBotswana ndichazova ndizorora chi munamei ndadzokera kakuBotswana pana taanochika ini kuti ndise mukadzi wariko of course hapana nhumbi unogona kusvika munhu ane mimba right kanitore kamari kangu kari muorenji manaka
ndite seri ndanga ndafundana na security chimbodzokerei kuka munonzwa kuti ndoita se ndoroora here boss ndaida mumutizisa ndobva aramba akati ndaita se ndakuroorwa ana mbuya varipo gogo vangu amamai vamama vangu avagara apa varipo tikati toda kuti zvinhu zvinongone huni ndandada zvokuda kumutondaona maiti zvinhu zviri kungoitika zvikunza kudana nhingi audana nhingi tikati bhita tingoita zvongotizisa ndobva aramba sani mwoyo wangu manje nokandirwadza ndidzokera mari kubhotso ndaita 1 week takabva ndati sezvo ndine mari yangu uri orange money ndoita sei ndingofundana nasekuru vangu ndizoti ko munhu angoredi here ndiite se ndingorora ka1 munhu ndisi ndakazomusiya ari kuna amaika ozotera kubhotswa nazvo zvaanani anenge ari pasafe side ndobva ndatumana nasekuru vangu ako tichienda ichi kumusha munotaurira ndobva anotaurirwa musikana zvakanaka nakanambukanzi no ndada kuroorwa right okay titumiro list yegrocery list inobva yanyorwa zvakanaka inde list yacho futika yanga kaisiro munhu takatowedzera futi ningwe grocery futi vakatadza kutonyora futi grocery katowedzera futi ningwe grocery futi pa grocery racho iroro kusvika ndatozouya weekend tisvika tichasi tichirorawo munhu vanazonogara kumba kwanagogo vangu ndanaiti bosi patakaroora ndopatabva tangotora mukadzi wangu takuti handitubva tendaita sekuharare saka ndakati gogo kundibva tangosimuka tese semudherori hazviite gogo vati kanimbogara nemuzukuru wangu achimbofara kuti amuraga waita muzukuru achimbondibatsira achimbondisoro mvura yogeza woga ndibva ndagara 3 days after 3 days izvo ndopatabva nenda kuharare taenda kuharare pai tagara takaenda iri Tuesday ndina amai vangu agara apa Tuesday, Wednesday, Thursday. Amai vaizongoita vaizoenda kubudiro yaSunday. Ndo pakango nditi daunono sekuru vangu mangwana. Tunzikota se tunzikwada kuedza. Ende pasina izvoka akatombotara mama kuti tinochika inda kurukwachi musoro. Nyambe kurukwa musoro kwoyoka kwakuda kutorukwa musoro daiza kuti mangwana kuti se ari kuenda. Amai vangu ndobva vamurambisa kuti no nai chika nai murora. Wozorukwa ndadzoka kubva kubudiriro handiti indabudawo mama vachienda kubudiriro iye aisara nemusikana webasa nekamuzukuru uyo pum akuenda kune munhu anorukwa atadza kuti ramai vangu indasvika usiku pakatomobiwa selast week ndikusvika ndiona pamba pakakiwa mama ko vanhu aenda kupi kanzi vanhu tavasiya pamba ngati hapana vanhu ndopanazofundira mama ko baba hakuna vanhu panapa skanza ko vaenda kupe ndopakavhazofonerwa kanzi no vari kurukwa uko ndopabvazo vaifonera ndopanazoenda kuti ko wazoya kuzorukwa sei ko kuno kwinge wanzi namama chika wozorukwa ndadzoka kubudiriro iye hana kuzviteerera izvozvo ndichisvika kune mukadzi wacho airuka vanhu vaitotaura musikana webasa nzikofundireka murume wako hanzi aida zoti aiwa airtime handinaida kuzoshandisa mangwana kufundira sekuru aka inandira basa kanzi kunogona kuzorohwa nemurume wako kanzi kuini maoko angu ndindakabata chikwa mene chakataura ndindakabata matombo amene zvaakataura sling akataura kupedzera munhu airuko akabva azoti ano mukadzi mwana apa ari munhu munyowani vanza munhu ana hunhu vanze tozonesa nemurume wako ndozokupedzisa mangwana endai ndopakambva zoya kumba ndikati anozobhatisa waita chi siraiti watadza kuti ramai vangu wausara uchienda kuno uchinorukwa waimhanyire kunorukwa usiku handi waifanira kuzungurukwa even mangwana kana mai vadzoka nyaya ndobva yapera ka makuseni ndopakambva ninyengetedza ka kanzako ninginiko tiri kumbotiende kumbare dauna sekuru vangu kuzoita sekuna sekuru wako kwenyei kuna sekuru wako zvakanza pane zvada kutaura neni takati plus pane zvinhu zvandida unotenga kumbare semunhu anga chine mari yake indasonowasendi ndikati maina ndana mari yebhasike zvikanzi aiwa kati ndikuita zvese pane zvanotenga saka ndakabva ndangoti nobva wangoomesera munhu ndobva ndati arika ndifondere mama first ndobva ndafonera mai vangu mama tiri kunoku ningini but tawana ati ada kuenda kumbare ada kuna sekuru vake mama nobva ati ganitaure naye ko mwana wangu mako zvaita sei ngandambona sekuru vangu kumbare amai ndobva ati akomai kumba pamubiwa ko panosara pasina mukanzi mama kuma 1 chete sete tadzoka plus pane zvinhu zvinotenga vichichi kumbare mama ndobva kuti awati ona kuti muroora muenda mukurudza kudzoka takwira mukombi ka takuenda kumakombi but rudo rwanga yakundipa manje ka rwanga rusiro rwangaita sei rwaiti but takuenda kumakombi
ndakati one sababa ka ndini ndinofanira kubhadhara chikombi ka ndione mari ka wondipaka mari ka tingopinda mukombi ndobhadhara $50 apa kumaoko pamakumbo ubhadhare chi ubhadhare kombi right. Tasvika kumbare kuye adaro ndobva afonera sekuru vacho achifonera sekuru vacho chinobva no ndapa shogora ndiri kuya right. Semunhu ndatombona kudhara kuti akaomera kati kanimbotisa semunhu ane mari ka kati konitengeruka kakombocha yakabva budiswa mari very fast ipapo ta right. Tingofamba zvikanzi right ko hausida koti here hausida kuti koti here utenge koti ndosa ndakamira chipanza makuseri pambare ka ndakati kozvaita seko uda kunditengera koti ndosa wasara wakamira apa tabva tese uda kozvaita sei naiko mukadzi ane ndobva anyarara pedzira sekuru vafona deti tasvika ari kumakombe pachi ekumhondoro aya sekunobva kutofara ko muzukuru zviri seko ndiye murume wako here ndiye murume wangu zvakanaka kuenda kanzwa makarura zvakanaka ndaida kuuya but andakwanisa sei kuzouya but zvakanzwini zvakafamba zvakanaka iye musikana ndobva atora sekuru acho ndobva anomira panopo angoti asekuru pane nyaya andambotaura nemi 2 minutes ndobva ndasiwa ndobva ina nasekuru acho ndobva pane zvakataura ndandaunywa ndikasiko munhu chii ndaita zvekutonyangira nebhazi nditaiso vanhu vari kutasiya ndichivaona movement yavo vadzoka sekuru wacho vanga vatobata mvura mabharazi ndobva ndangoti kota vana kosekuru wanga uri chemabharazi kuvatengereka chi 1 koti iye manje ndopakabva angobudisa $3 ipapo ndobva kuti ingotenga iri 2 sai ndakatanga kufamba nasekuru wacho tichienda chi pakabhawa tiri pambari vape iye achitera kumashure kuti kuti riteseka akambva aitengesa kuti panga ada kutenga something kusara kwakaita ngeda kutenga something ndobva angosara ipapo ka indapinda mubhawa sandakuti naiko sekuru kuenda kumuzukuru wenyu asiri kutera kozvaita sei apa asara nechi nefoni yangu animaona ini mwangu ndobva ngonyunga ta but kosekuru munhu aifanira ngotera inini aifanira kutera futi mimika zvabva angosara achinyotenga chika mufonere pafoni yangu handiti kudai so fonera foni yangu aita sei adzima yato off kana sekuru kuchicha kuitika ndobva sekunobva musendera message ko uri kupi kweyo ko wangodhisepa uri kupi zvikanza pane zvandirimbotenga ndiri kuuya mira pamabhazi ekumhondoro taenda kumabhazi ekumhondoro epe asindira futi message nasekuru eve zvakanza ndane nguva ndamira muri kupi sekuru but hasi kukuona vanhu bozifoni yake yanga ine mouthpiece amene saka yanga sikafuni ndobva hanzeni udzai murume wangu tinochika udzai driver kuti tinochika ngauye nekumakumba kwatabva nako ekuchitungwisa pano anoburukira munational navo sekuru ngati musekuru handichakusiyai handi navo sekuru navo tasvika kwekwe kumakombo kwekwe hakuna munhu tadzokera pesekuru ndobva vazovanetsa kati naiko sekuru kochicha kuitika pa izvo yautenge almost an hour tiri kutsvaga munhu sekuru atomboti apati munhu ukauyu haatombozive chonzi town chechika ngatimbomutsvagei pamwe pane paadasi paanhingirina kuti aende kutonya cheko haatombokuziva sekuru ndobva zomunda uri kupiwo chaneta indati musekuru manje handichakusiyai handiseka auya zona imimeka ine handichakusiyai kuti tikataonachi sekuru bva vatozvatabata vatoti nachinda vapinza mukona manje sekuru ndobva vazvita ini zvaita sei ndobva vafonera baba vacho handiti baba ndine muzukuru wenyu ndine muzukuru wangu kunoka ndasangana ane murume wake zvakanaka vatinipaindodza chinhu zvakanakanaka but azvimwe chichitenga kukotika muzukuru wenyu angodisappear izvi tati almost an hour zvikuzati ari kupi foni yacho yemurume wacho aina nefoni yacho yemurume wacho aidzima ndiane foni yacho yemurume wake pekumusanda mesi anongoti ndiri pakati hasi kumuona saka indoita sei ndakuenda kupolisi zvikanzaura kuti mwana we zvangoronga ndizvozvo sekuru acho nobva vasenda message kune musikana ndovata right ko inika ona murume wako adako inda kuenda kudzokera chikubazi kwangu uri kumai zvino kana usikuoneka ndakuenda chikupolisi ndopa akabva zvimwe sina message kanza kwemusekuru tizaika animona sekuru nobva ndasenda message hanzi tizai animona sekuru acho nopamba ati anochika hande kupolisi ndakati anochicha ore sekuru kuti tinde kupolisi kure futi
ini ndine mumwe muzukuru wangu mwana watete wangu mupurisa andika plus anditotona anasisi wangu machika panational apa andika bozi ini ndato nesikuchomboita andika tatambona hanzva dzangu festi andika sekuru anofana wabata roko kati handei sekuru vada kuramba kati kupura kati aiwa sekuru vabata roko kati handei sekuru vana wabata roko pataenda chinosvika kwekwe mama vachisvikawo right foni yadzimwa ndipatanga kufonera amai vacho ndibva vati no munhu ifoni yavo yaitoramba yamai vacho ndobva yazoita atomangwana takuafonera zvikanisa no tawana hasi tasvika kunoko ndikati atawana angodhizira pambari handinoona bhozi kuti vatodairoka sisi vangu vangu masaidi vanoziya handiri saka vakazofonera sekuru vayo vatati nawo bhozi foni dzanaamai acho dzadzakadzimwa saka masaidi ndibva vafonera sekuru acho donga nelast kunhamba yani yatawana sekuru ndobva vapidza pakuonana nje nemadhiya ese sekuru pabva azopa nhamba dzamwana amai vacho amai acho ndobva azofonerwa amai ndobva azoti anochika munhu akarara kumbari but ari murodi kuuya chi kushamva mwana achinosvika vape amene semataura kene paanobvunzwa kochichaitika zvikanzi mweyo tsvina yaita kuti ndinhingirine munhu mako unomuda here munhu mako ndomuda mweyo tsvina yabva chi kumhondoro maona saka ndatofundira nasekuru vangu ava kuti no ndakatotizwa saka vada ndakati anonyaya ngai tinotongerwa kumusha kwatakabvisa mari kumhondoro amai vacho chaiva ndobva varamba ndobva vataiwa ndokuri kubva mhepo dzacho kumhondoro ikokoko sanyaya ngaitongore chi kumbari vaitoti muground kataiwa muground hazvingaite chi hazvingaite vauya apa vangasana namari yacho yebhasi ndobva tavapa futi mari yebhasi kubva kwamurehwa kwacho zvanzi vakwamurehwa vari kwamurehwa ndobva ndobva tasinzira mari yebhasi amai vacho ndobva vauya nemwana wacho ava ana sikuru namba vachibva kuno nambuya vacho tinosvika tikuti tikunogadzira chi nyaya munhu taunobvunza kwakwatiza sei anotaura ambuya vakunzi nochi ambuya ndo vakandimanikidza kundite se ndirorwo kusvika ambuya vatanga kuchema kati nopa makadanana indandiripere ane makazoya maundipa introduction kuenda uchindaro muzukuru saka indobva nangoti but munhu andaro manje anozoti mwetsvina even ndo ndakanena kubotswana anongontiza ndoita stress akatsikwa nemota hainichika aiwa zvazvichaita bheta ichingoti se tingodzosora chi mari yedu taona kuti manje anga autopremera chi ambuya chi akuti ndima akaita se ndima kandimanikidza ambuya chibva tai vakapa makadanana ndisipo makatoziva makuita se maunipa introduction anomaona kupedzera amai vacho manje vakuzotanga kuzotaura tinoini mari yacho yakarurwa ichika inichika pakanzi pabviswa 500 but vasikazoti pakabviswa chi 950 amai vambuya vacho ava kuti vaisuti vakamuvhavharawo amai maona kusvikawo nyaya itazoisa chi kuno kuna chifi mona last month yacho ka ndobva yachinjwa date amai vacho ndobva vatofonerwa zvikanzi ini handiuye ikoko inini handitoshandi hanzi ndakadya chii achina nefoni yangu iyoka akabva ndonibira futi nememori kadhi rangu ringa ririmo achizodzoka nefoni bva nazokunza kutozoona kuti paakadzoka nefoni apa foni yanga itora yamhomuzi akatochemera kati ndoda foni yangu ndobva ya nefoni ndada kuzotora foni vaipe tada kuti vauda kudzokera noti anochi nyaya yaita se yapera kuzotasa memori kadhi rakati aba futi aidzose uyu aiyera chi yanzi shumba baswa yaive shumba imi munoyera chi inini ndoyera mhofu yemukono nanhasi ana sekuru angu ka pekurorwa pachoka vakatokwereta huku avanotengesa huku ava vakatokwereta huku dzakatodyigwa pakurorwa pachoka nanhasi havasitobhadhara vakutoramba kutobhadhara futi chi zvirungudze chi hapana mari apati isi patakarora papasina 2 weeks handitika papasina 2 weeks but mari yanzi yaita se mari yapera saka iye zvine zvaari kupi mukadzi havana kuuya naamai vacho saka apa ambuya kwabvunza zvikunzi mafoni ava akadzima
hanimona plus amainini vacho vanga varipo pakutambira marika vava vari kunokoka vanga vari kunoko vainzwa dzinyaya ikomuswanikini vakambvatisa vakamboenda kuharare ava mbuya acho amai vacho varikuedza kuti hanzi foni yavo haita se haisi kudairwainini vakatoti hanzi kana muchida saka mbuya vacho vada hanzoni nikini mwana wangu vaitambira marika bcause amai vachachacho vakazoya yasandi tapedza kurora chisatati kwakuna amainini vacho samaini vacho izvika vakatotiza vakatienda kuharare vaizoti nyaya ichi iriko bcause vangachi ndovaitambira chi mari ndokanzi vakamanikidzwa but pamakabvisa mari yenyu muchiroora makamboonawo mukana kana wokurarawo naye kurara kwacho babaka ndaitenge ndikutengeso toenda kutoripa ndaitengeso toenda kutoripa ndapedza tine kuneko chiko reti kwinge waida kuruhuro here dangosada kuruhuro akanditika waifana kutaura chokwadi handitika ndisina kuisa chi mari yangu in time kuchii ya aitenga mhini zvimwe zvechipano kudaiso kuti kurubatira soka ikirikirikirikiri ya papasina rudo chapa papasina rudo chapa ndabva muro ndipeta ko ndakarorirei konai ko ndakarorirei maona kuzvikaita se aenda zvezvokuti ndakati ndakarara naye baba kuti zvoti kuti ndakarara naye kuti ndakarara naye chachacho hapana pasina 1 week vari kushaya dhora dhora here riri kutipa kuti dhora ipi iyo vatora mari yakawanda saka manje baba handimona chinhuwatsakandizotika apa ndofana kudzokera kubasa tsona ndo zvakanimisa apa kuya kwese kwati kudaisa namama vese imari dziri ngokuramba dzichibura tichiuya futi tichiuya kuno handimona apa ndakatomirira kubasa ndifana kudzokera kubasa imwe mari yangu yakanyungura mari yacho haisi kuita se mari yacho yekutanga yakanyungura apa ndo ndidzokera kubasa apa hapana chiri kufamba ndikona pachikuita futi malosi futi maona ndozvindirwadza zisingaiti gogo tiri kunzwa kuti makarodza mwana ndobva adhisapiya zvakafamba sei handisi kuzivawo kwaakaendawo kumba kwacho kuti zvakamira sei asi maimuziva mwana wacho akarorerwa kamba mangu maimuziva here mune ukama naye iyani murume murume handina ukama naye mwana musikana kamuzukuru wangu mwana wangu musikana saka pamakabvunzawo nyaya yacho waiti chi mwana wenyu ko handakuonana navo kana kusvikana nhasi asi andaonana navo ndiri kuda kutoraya mafoni avo vari kunzi mafoni avo akadzimwa isi akadzimwa isi mafoni avo ndiri kumbotoraya ndatoraya zvaasi kumbira saka muri kubvuma yenyu kuti vakatsotsa kamatsotsi matsotsi kai kundingati kuti matsotsi vari kunyararirei mafoni avo vari kunyararirei ifoni nhamba dzaanoziva kuti ifoni dzaama yangu kasi ari kunyarara ndicho chirongwa chatakupai mhuri yezimbabwe tongai tinzwe munoti kudini nayo nhau iyoyi litina abantwana bezimbabwe sicela nje ukuthi nina nisichele ukuthi nizotini naye ndaba le ibuhlungu izisa ubuhlungu kangaka kubva kwandiri Andrew Neshamba ukusuka kimi Mrs Karumakwenda uMasuwela uMalanga uMasuwela siyabonga ndinotenda senguva dzese musakangana kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.
Wow.